haana kukwanisa kutaura neni, haana kudini, akandotanga nekusumudza mupini kwakundirowa nemupini uya. Saka pakandirowa ruoko ndo pakabva paguka ruoko wangu ndakatoruona ruchienda uko wozaida kundirowa musoro. Saka pandakavhara so akangobva andirowa nemupini uya ruoko rwangu robva rwatochoka. Ya mukomana akabayiwa nebanga munin'ina wangu. Munin'ina wangu chaiye baba wamwe mai wangu. Zvakandirwadza ndanga ndisati ndatombopedza kuchema munin'ina wangu mushure mekuzopondwawo kwandakaitawo. Ndipo paakandifonera chitoti Dzineki chikata ndiri panapa pamashops, munin'ina wako abayiwa nebanga, matumbu atori panze, atone zvekuma 2 hours akarara, haana kana help, vanhu varipo waakutotiza. Wagomana uyai muone zvaitaka television, utindi TV yasata, utindi TV yaba kanjanda, uyai kani muone. Inini ndinoitwa Dzineki Chikata, ndinogara kunonzi kuArda Tranzau kwa Odzi, vanhu vakatamiswa kubva kwaChiyadzwa. Neumwe musi ndakanga ndiri kuwaka neumwe bhiridha wandaiwaka naye anonzi baba Vanhu. Taiwakira padhuze nepamba pangu. Mvura yakabva yatanga kunaya. Kudaro takabva tashaya pekuhwanda, takaenda kunohwanda pamba pangu. Saka mumba matakapinda nababa Vanhu aya, imba yacho yanga yakakireka, inga ine makireki. Ndo sabhiridha akabva anditi izvonizvo, ona imba yako yakireka, kuri kunaya, waitoti tiigadzirise. Saka takabva tawirirana zvokuti tigadzire imba iyi yangu inini. Saka tadaro zvakanditaurira zvanga zviri kudiwa kuti tigadzirise imba. Kobva ndatenga zvese zvanga zviri kudiwa, kobva tatotanga kugadzira imba tese naye musi uwowo. Right, zvadaro zviya takazosvika patanga takuti tichibhadharana, akandichaja $25. Saka inini ndanga ndisina $25 iri separate, ndakamupa $50. $50 yandakamupa yakabva ati izvoni change handina, rega ndichienda kunotenga madrugs angu guka dzasi apo panext pedu parinotengeswa muSemu Road matinogara imomo. Mukomana akabva aenda kotenga madrugs ake iwayo. Inini ndakabva ndasara pamba ndakamumirira. Mukoma wangu anonzi Knowledge Simango akabva asvikawo ndiri pamba ndakamirira baba Vanhu. Ndipo paakanditi pamba pari kubhohwa, tadi tamboenda kuona bhora kumashopu. Takabva taenda kuona bhora redu zvakanaka. Inini ndakazodzokera pamba zvekuma 9, magames edu anga apera. Ndakasvika mukomana uyu baba Vanhu akandimirira pamba pangu sekuti taishandidzana zvekuma 9 ikoko. Pandakangosvika pamba, mvura yakabva yatanga kunaya, ndakabva ndapinda naye mumba. Ndakatosvika iye anga ine umwe mukomana anonzi Shane kwazvapangani. Takabva tatopinzana mumba sekuti kwanga kwakunaya. Tobva tatoita nyaya, ndamubikira chikafu iye baba Vanhu naShane uya songoti taiwirirana nemunhu. Takabva tatanga kutodya tese chikafu, tikaita nyaya. Ini ndanga ndakutobaya foni yangu kusvikira nguva dzavo kuma 11 uko manheru. Ndipo paakazoti inini ndakudini, ndakuenda nguva dzafamba, rega ndichienda kumba kwangu. Inini ndakabva ndasara naShane, baba Vanhu akabva abuda kubva aenda. Zvadaro zviya, mukomana wandanga ndinaye Shane akasara naye, ndaiwiriranawo futi naye, akabva ati inini kuti ndichaenda kumba mvura iri kunaya kudai zvichaiti, rega chindipa magumbezi ndirare panapa ndozoenda. Ndakamupa magumbezi, kobva atorara mukicheni mangu. Inini wacho ndobva ndadzokera mumba mangu mandakagara nakomana. Ndipo pandakazocherechedza kuti mukomana uyu haana kundipa change yangu baba Vanhu $25 pamari yake yebasa yandanga ndamupa. Ndakabva ndamhanya paripo kuteera kumba kwake.
Pandakasvika kumba kwake ndakatosvika zvakanaka ndototi gogoi tisvike. Baba Advandi ndipo paakabva buda pamba pavo akabata mupini webadza. Haana kukwanisa kutaura neni, haana kudini. Akandotanga nekusumudza mupini kwakundirowa nemupini uya. Saka paakandirowa ruoko ndo pakabva paguka ruoko wangu ndakatoruona ruchienda uko because aida kundirowa musoro. Saka pandakavhara so akangobva andirowa nemupini uya ruoko rwangu rwakatochoka. Ndo pandakatanga kuchichema ndichichidaidzira. Baba Advandi wadini wandikuwadza. Pekutanga ndakatombofunga kuti haana kundiziya, ndakatochema ndichidaidzira zita rangu ndichiti ndine Dzineki ndateera chichenjiya sekuti tanga tabva kuparadzana. Ndochitochema ndichidaro. Saka mukadzi wacho wanga ari mumba anonzi maDivandi ndiyo akazobuda anzwa noise pamba. Kobva chitobata murume wavo, asi murume haana kumira kundiponda, akaramba achindiponda. Abatwa zviya kudaro ndo paakabva abata ruoko rwangu rwanga rwachoka. Ndo paatanga kutondidhonza achindihedha. Saka patakazoona kamukana kekuparadzaniswa ndo pandakambunza kuti ko uri kundiroverei? Inini ndateera chenji yangu ndakupa iya mari. Ndipo paakati inguva idzaunosvika pamba pangu uri kutaimira mukadzi wangu. Mukadzi wacho akaona kuti zvekuchasiya tichiti titaurirane hazvazvisi chatobatsire sekuti ndaenda tokuwara ropa ranga rakutobuda. Ndo paakati munhu wako ndikunda simba baba raini madii mafamba madini maenda kumba. Ndiye akakununudzai? Mukadzi wacho ndiye akatondinunudza. Ndipo pandakabva ndatotanga kufamba ndichienda kumba. Ndakada kuti ndimhanya hazvina kubatsira. Ndakabva ndatanga kufamba zvishoma kusvika ndasvikawo pamba pedu. Ndotomusaona baba ndobva ndati baba ndadini ndakuwara. Pasina chinguva maDivandi akabva atoteerawo mumashure akasvika achitiwo ndati nditeere. Akuchichitotsanangudzawo zvanga zvaitika kuti ndati nditeere munhu anodaro aita sei? Adonhera murodhi obva achitobvunzwa kwauchitsanangudza mafambiro angaita nyaya. Asi iwo anotiwo hapana chandaiziya. Ndakangoonawo vanhu atoonoizi yaakuitika pamba. Hatina kuzoasiya maDivandi aya. Takabva tatotanga kufamba nawo kuchipatara kwatakaenda, kurapwa kwandakaita tanga tingori nawo. Naana baba wangu tese tingori nawo. Ndo mafambire akaita nyaya. Okay. Right. Munhu akakurovai uyu munomu Arda Transa kana ndingatitangire pakuti ruoko rwenyu urwu rwakatyokera papi chaipo? Ruoko rwangu rwakatyokera pakati nekapakati panapa. Kubva kunobata uku kusvika pagokora panapa rwakarohwa nepakati ndo parwakatyoka napo. Pakaitwa x-ray rwakaratidza kuti rwakatoseparata chaipo? Mabhonzo acho akatoseparata kudambuka SR2. Wakabva rwati mabhonzo euku ari kwawo, mabhonzo euku ari kwawo. Okay. Alright. Munomu makaitika macases akawanda kubva paChristmas kusvika paNew Year. Kusanganisira yemukomana akabayiwa nebanga, munoiziva? Mukomana akabayiwa nebanga munin'ina wangu. Munin'ina wangu chaiye baba wamwe mai wangu. Zvakandirwadza ndanga ndisati ndatombopedza kuchema munin'ina wangu mushure mekuzopondwawo kwandakaitawo. Okay. Ndinoiziya chaizvo nyaya iyoyo. Mungatitsanangurirawo kuti zvakafamba sei zuva rakabayiwa munin'ina wenyu? Alright. Nyaya yakaitika ndeyekuti munin'ina wangu ndakamuona kumba 9:14 makuseni. Ndakamutora foto atopfeka hembe dzekuti mukomana ndo hembe dzandakatenga dzendoda kupfeka paChristmas. Ndikati munin'ina wangu zvakanaka. Ndakabva ndadzokera kumba inini. Sekuti inini ndaakugarawo kwangu munin'ina wangu achiri kumba kwana baba. Saka ndakamuona kobva ndatodzoka kumba akatonditi mukomana inini ndichange ndichitambira Christmas yangu kudzasi uku. Inini ndaida kuenda kumashops ekumusoro, iye akaenda kumashops ekuzasi. Saka hatina kukwanisa kuzoonana kubva kuma9 ikoko. Asi takazoti tatamba Christmas takaswera zvekuma 6 inini ndakanda kubva kumashops nemhuri yangu nemukadzi wangu takauya kumba.
Then musiwo munin'ina wangu akaendawo kumashops ekuzasi. Ini ndapamba ndakafonerwa neshamwari yangu inonzi Innocent Rufaro anogara mumavillage ndakadzidza naye. Ndipo paakandifonera chitota dzineki chikata ndiri panapa pamashops, munin'ina wako abaiwa nebanga, matumbu atori panze, atone zvekuma 2 hours akarara, haana kana help, vanhu varipo vakutotiza. Ndipo pandakati Innocent waite zvakanaka, saka ndoita sei? Ndopaakati aiwa chitsvaga mota umhanye izvozvo because situation iri kunoko haisina kumira mushe. Ndikati no, iwewe handitsvagi mota, iwewe uine mota. Kati chinditakurawo munin'ina wangu uye naye kumashops kukliniki, because mashops ari padhuze nekliniki. Inini ndaakuchimhanya kumba kwedu ndozivisa ana baba nokuti handifungi kuti ari kuzviziva. Mukadzi wangu ndabva ndamuti iwe chimhanya kumashop kuri kusvikira munin'ina wangu. Ndakabva ndatomhanya inini kuenda kumba kwedu kuroad 5. Uyu shamwari yangu Innocent ndiye akabatsira kutakura munin'ina wangu kuendesa kukliniki. Oshuwawo inini ndakazodaidzawo ana baba tobva tamhanya tese kuenda kukliniki. Takasvika munin'ina wangu atopo, ropa rakazara, munhu anga akazara muropa. Manesi echichiedzawo kubatsira, asi zvainzi tiri kumirira ambulance kuti isvike. Ndipo pakazosvika ambulance, ndobva ndapinda muambulance nemunin'ina wangu namama, tobva taenda. Saka takaenda kuGeneral Hospital, tobva tasvika. Mukomana wabva anzi hazviiti panapa, tiiti theatre yematumbu, munofanirwa kuenda kuParirenyatwa kuHarare. Saka mama akabva azi ngaachisara, imimi iwewe nemunin'ina wako chiendai. Tiri murodhi takafamba tichienda, munin'ina wangu waitotaura chinditaura, mukoma zvakazodai, mukoma zvakazodai, chitotsanangura mafambiro anga aita nyaya. Asi munhu akamubaya chaiyo haasi aimuziva zita, haana kumbobvira anetsana naye sekutaura kwake, handambonetsana naye, handina kumbodii. Takafamba takapinzwa muambulance, kobva tafamba tobva taenda. Takazosvika mumarondera, ndipo paakazondibvunza kuti mukoma ndasara nepakadini kuti ndisvike kwandiri kurapirwa. Driver weambulance akabva azvinzwa, ndopaakati mupana wangu taapa hafu, tanga taamumarondera ipapa. Akati mupana taapa hafu, shingirira taakutosvika. Obva tamisai mota, handichakwanisi kusvika. Saka manesa ananga ndinawo akabva aramba uchimutaudza, iyo achimuisira oxygen iya. Ini ndakaramba ndichimutaudza, iyo achibvisa oxygen iya achida kuti ndinoda kutaura, musandivhara muromo. Ndopaakabvisa zikazi mupe nguva yekutaura. Driver weambulance anga autowedzera kumhanya ipapo. Zvadaro akabva ati mukoma handichakondi kuti ndisvike kwamuroda kuti ndorapirwa. Ndikati nemhaka yei? Ndipo paakati ndibatei makumbo angu. Munhu anga akaputirwa nemablankets akarara pamubhedha. Inini ndakamutsimisa ndichigaidha matumbu ake anga abuda padumba kuti asanyanya kusheka sekutaurirwa kwandanga ndaita. Right. Ndakabva ndapinza ruoko mumagumbezi ndichibata makumbo ake kudai, ndakanyatsonzwa sendabata freeze chairo. Akutonhora. Ndakabva ndavhunduka, ndanga ndine bhachi randanga ndinaro. Ndikati munin'ina, uri kutonhorwa here ndikufukidze bhachi randinaro? Ndakabva ndatobvisa bhachi randanga ndinaro kusvika ndamufukidza. Zvikanzi ndiye no, handisi kutonhorwa mukoma, musandifukidza, batai kuchest kuno. Ndo pandakamubata kuchest ndakanzwa hati ichiri kurowa, hana yake yanga ichiri kurowa, asi kwanga kuchikudziya. Zvikanzi manzwei? Ndikati hapana zvandiri kunzwa ba, ndaida kuti arambe ichitaura. Zvikanzi aiwa, chitarisai pasi petsoka dzangu. Ndo pandakatarisa pasi petsoka dzake, apanga patodai newaiti sebhandeji, panga patochinja kala. Ndoti sai chinyi? Ndopakati mukoma, ndati mota ngaishimira. Manesa akaramba chingoti mutaudzi muri kuzwana. Saka aizvinzwa manesa achidaro, zvikanzi achindibatai ruoko, kobva ndamubata ruoko. Ndo paakabva atondikakata zvine simba achindidhonza. Paakandidhonza kudaro pakabva pabuda ropa ranga rakashepa guruguru rake riri raundi, rakareba chaiko kudai. Rakabva pai? Rakatobva mukati, ndakatotadza kuziva kuti rakabva pai. Asi rakazobuda nepai? Rakabuda nemukati.
rakabuda rakangoita chitambo rakadaro robva radonha pasi. Shame. Shit. Saka parakadonha pasi ndo pakatotanga kubuda ropa mukanwa muya, munzeve nemumhini. Akuchichidu fazu achitoratidza kuti munhu akutodini akufa. Manesi ndo paakabva ati driver mira ngati titodzoka pamarondera provincial hospital. Ndo patakabva tatotena kuenda pamarondera paya, asi takazosara tosvika amuning'ina wangu anga atonyarara. Tine urombo zvikuru nenyaya vakomana. Hey, right. Nyaya idzi dziri kuitikira muno muArda Transvaal. Takanzwa iyoyo, takanzwa ende zuva rakafa muning'ina wenyu, rakabayiwa muning'ina wenyu, kunonzi kuno mwakabviswa nzeve futi. Ya, muning'ina wangu uyu paakabayiwa nebanga anga aine mashamwari ake mawiri, mumwe wacho anonzi Andoni, mumwe wacho ndio kwaJarawana, handichanyatsa hangu kuziya zita. Taingogara musemu location, aishanda ese kubasa kwawo kwaaishanda kurwizi. Saka aya paakanzwa kuti uyu abayiwa nebanga, uyu akangobayiwa nebanga achibva atoenda uko todonhera, aya akatozoita zvekunzwa kuti iwe shamwari yako Silence abayiwa nebanga, muri kuzona ochitonongedza ndeupi neuyu. Saka aya wawiri avo vakabva vamhanya kuda kochirwisawo kutora banga ranga radi rabaya Silence. Umwe wacho ndo akabva atotanga kuchipikitidzana chichida kutorerwa banga wechichiramba. Saka aya akangosvika achobata banga, umwe achimubata achimuputsira pasi. Saka webanga anga ine banga riya Colombian knife rekuti rinocheka uku kumusana kwaroku rine mahuka akadzoka. Saka paakabaya muning'ina wangu akangobaya achibudisa, akabva atodisturba matumbu ese, zvese zvaanga adya zvakabva zvatotongotanga kubuda. Saka avo paakamhanya kunobata banga achida kumutorera, uyu aingodhonza chete banga, aya achibata achidhonza achibata kusvikira aida kumutorera banga ndiye akazoiswa pasi. Saka uyu anga ane banga pamusoro achichidini, achichava kuda kubaya, uyu ochibata banga riya, uyu chake aingodhonza chete. Saka one wacho akachekwa muoko wekutanga, wechi2 akabviswa nzeve yakatobva iyoyi, nzeve yacho yese yakabva. Asi akazokwanisa kuramba achimudaro kusvika atora banga riya akazotorerwa banga, sekuti anhu aida kumutorera banga anga ari 2 iye anga ari 1. Ndo zvakaitika. Vakamira vakomana atiti? Akamira. Pane pamataura kuti mukomana uyu paakabayiwa zvese zvaakadya zvakabva zvabuda, kureva kuti matumbu akaboka were paakabayiwa? Matumbu akatodisturbika because ine ndakujenera. Patakasvika kuGeneral Hospital ndakanzi ndimubvise hembe. Pandakatotanga kutsunungura bhandi ranga akasungisa jini rake, ndakatotanga kutoona zvaanga adya zvichitobuda. Matumbu acho ndaitoita zvekutongaka kumasudurutsa kuti because anga atovhara pese padumbu pese. Saka zvaanga atodya zvacho zvaiva zvatozara futi muhembe dzaanga akapfeka. Panga pasina upenyu. Vakomana. Alright. Nyaya idzi dziri kuitikira muArda Transvaal. Mukuona kwenyu munogara muno zviri kukonzerwa nei? Munomu taita challenge yedrug rinonzi guka. Tine vanhu vanotoritengesa watonotoziya. Asi tikada kuvakonfranda kuti zvinhu zvamuri kuita izvi zvakashata, zvakafanana neipapa pandakarohwa ruoko. Munhu uyu akatonyatsa kutora mari yangu akandiri koichinja ndoda kotenga guka pamba patinotoziya. Saka munhu uyu paakazonzwa kuti ndagurwa ruoko akatengesera munhu uyu guka, akabva atotisa. Izvozvi kutaura kwandiri kuita kunoko ari kutondiisira mameseji achiti zvinhu zvauri kutaura panyaya yako zvekuti unotaurira mapurisa kuti pandakapa munhu mari akaenda kotenga guka pamba pangu, usiyane nazvo because ndichakuitira zviri times 5 pane zvawakaitwa zvekutyorwa ruoko. Muri kuona mameseji acho mufoni mangu ndinawo. Ari kudaro mutengesi weguka. Ari kuti haufani kubudisa kuti guka rakatengwa pamba pangu. Saka akukuthreatena manje. Akutondithreatena zvokuti handizivi paanodzoka kuti zvichafamba sei. Alright.
Saka challenge iri paguka. Ya guka ratikanganisira nharaunda. Alright. Ndo nyaya yacho chaiyo. Pane dzimwe here dzingangodaro dzisiri kuzikanwa nyaya dzakaitika kana even ipo paholiday kana kuti dzamunofunga kuti dziri kukonzerwa neiro reguka? Dzakawandisa. Okay. Tine nyaya yekubiwa kwezvinhu munharaunda. Tine next door edu ane mashopu ane guka iwawo ari kungouya achitora zvinhu mumashopu achiba achienda nazvo. Tine nhau idzodzi dzekupondwa kwevanhu adziri kuramba dzichikura. Mumashure umu before Christmas tine umwe mukomana akangooneka afa mumba. Aiitawo nezveguka izvozvo, asi pakazoendeswa kupostmortem pakabude nhau dzeguka anogara paDMC yapo. Akangoonekwa afa? Akangooneka afa mumba sekuti munhu arohwa kubva aiswa kumba, aingoendeswa kumba kwakosiiwa mumba. Mangwana anhu ipo ari kumuka aruda kuti mukomana kwakuona akafa. Saka pakazoitwa postmortem anooneka kuzi anga atopondwa because aibuda ropa mumuviri. Zviri influence iri kubva ipapa. Iri kubva koguka iro. Alright. Tinotenda baba Chikata nemasoko enyu. Wagomana uyai muone zvaitaka television utindi TV yasata utindi TV yaba kanjanda uyai kane muone eutaka njanda waya waita mukurumbira neutindi TV amakan komana eta makumbo zofambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni utende baba nesuo tasimuka tarirai